Makorokoto kuna mabridjo wazororwaka navacharamba. Aiwa mazuva anouya tichange tichipiwa keeping up with the charambas. Imikane zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vaya vanogara kutaura kuti mabridjo chibage, mabridjo this and that. Aiwa muchitaura kudaro hezvo zvibage zviri kukandiwa mudzimba. Musikana ari kunzi aroorwa nemari inotenga ambuya marufu pavari. She's ecstatic. Guys, kana mwari vada havo kunonzi nevanosiposta vaya popa panyorwa kunzi cows came home, popa panzi #becoming Mrs. Charamba, popa panzi when the time is right, the Lord will make it happen. Zvinhu zviri kufamba mumastreets kune masingle mother anga achiona inspiration kuna mabridjo. Ndonguva yekudzidza paanenge achitaura paya kuti munhu anofanira kuzvibata worega kungozvirasha nekuti watova single mother. Unogona kungotorwa nehatanga havo Mr. Charamba. Pane vamwe vakauya zvakare vakati mabridjo zvaunenge waroorwa namaancestor pachiratidza kuti age difference yavo inogona kusvasvavira kuzvi 20 years. Guys, soulmate yako chero ikava ne60 kana destiny yakakunangisa ikoko ndizvo zvinenge zvitongoripo. Baba Charamba vanga vakachena fana vakapfeka slim fit. Unotoona kuti aiwa mukomana adzoka kuita chikomana chidiki. Rudo zvarunoita here chero vakuru vanozvikangamwa kuita majaya chaiko. Aivo Bosley vanga vakachena alongside nadedi vakamecha. Muna matombo ya marufu une simba. Zvino ini gogo vangu time yekutsanya havana, vanenge vari busy nemodeling nekutamba kumarali eZANU-PF. Ndo vamwe wavo vari kuti ana mbuya havasi kubata basa. Ambuya marufu vari kutendwa nekumira namabridjo kusvika patere apa. Baba ava havana kumboshata kana kutembera. Mabridjo anofanira kumira kuvaisira filter nekuti anobva vachembedza. Pamwe pacho vanenge vakuita unge vane ganda replastic nenyaya yekuti mabridjo anenge achifilter. Congratulations to you mabridjo. Dzinotsika came home. My slay queen muriko muchingoti you are not my type. Udzaisha daya mvana inoroorwa uchingohumana uri kwauri ikoko. Vakanaka manzwa nekunzi zviri sei zvinhu zvangu muchitsotsewa zvakanyanyisa 50,000 A beauty sent many girls to marriages. Character brings them back. Makorokoto mabridjo, you deserve all the best life can give you. You really went through a lot. Was listening to your story. Aiwa, you are quite an inspirational. Mudhara uyu sei achita unge akambodyiswa. Unoidiko mbombo yakadai ndevamwe varume vane maproblems vanorwadziwa nekuti mabridjo azviwanira muchinda wake. Imikani guys, munofanira kungodzidza chinhu chimwe chete. Munhu wese ane chakamunakirawo. Chero munhu akashata kumeso pane something chiri pacharacter chinoita kuti munhu ave attracted to that person. Zvinongositaurwa zviya chero tanga wekasando akanyora wana akati hapana asina wake. Chakashatira umwe chinogona kutonakira umwe. Another man's meat is another man's poison. Imika tiri kuti sikumhuri yekwaCharamba aiwa tinotenda murambe muchiwirirana muchitamba mese sekudaro. Chinozonetsa ndechoti kana vanhu vapinda mumarriage manje, marriage enemy of love, kana mapinda vamwe vakukangamwa kuti aiwa taidanana sei, vamwe vakuda kuti aiwa chirega kuita content ini ndoda kudai so, hama dzangu dzedu ndibehave so, wakutopinda under government imwe yakanyanyisa. Ndo zvinozoita kuti rudo rwacho rupere zvishoma nezvishoma. So tiri kuti susu whatever you guys have been doing, being playful together, muchita content yenyu together, vacharambawo vachita sechikomana chidiki, kutukwa kuchange kuchiuya, but if you stand together, muramba muchitamba girlfriend boyfriend style, zvinobuda zvakanaka because marriages aka ane zvawo mukati. Hatidi kutanga nyaya idzodzo nekuti vanhu vanganzwa nekuchema pano. Pari zvino tiri kufara tichitenda wana Lorraine Guyo aenda ikoko kunomira achisapota vamwe. Recently akambotukirwa nyaya yekunzi vana yaya vakutochata, iwewe watova musikana mukuru wakutoomerwa nelife usati waroorwa. Iko zvino ndizvo zvimwezvo tiri kutongotya kuti wedwe panyaya yekuti akaenda ari roora bridesmaid. Zvinogona kutongoshata kakutonzi vana lolo mabridesmaid futi imi musina wenyu. Zvakaoma. When the time is right, the Lord will make it happen, even for Lorraine Wacho. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe.